Tytie adzidzisa varume vekuZimbabwe kuti aiwa, mhuri inogona kungobatanidzwa. Atora mwana waKiki, asvika kuCape Town, auya achifamba anagogo vake. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. He did the most honorable thing, nekuti vanhu vanga varamba vachiita noise paFacebook. Guys ka, nyaya yekupindura nyaya dzevanhu dee tamboidzidza senyika kuti no, there's a time that we need to watch the content, tisaise mafeelings pazviri. Pane vanhu vakawanda vaituka Kiki, vakatori munhu rudzii uchidya mazai ose iwayo, uchidya nyama yakawanda kudai? So mwana wako ari kumusha ari kudya chii? It is very clear that mwana anga achiri mudiki and Kikiwo naTytie, they had just gotten together, handitika? Zvimwe zvacho chero kumba vanhu vanenge vasati vaendesa pfuma nezvimwe zvakadaro, wobva waenda kumusha wachiti ndiri kuuya kuzotora mwana kuti ndinogara neboyfriend. Zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. So they had to stay, voita honeymoon yavo. They travel the world, co-expectwa a newborn, vonogadzirisa nyaya dzavo kumusha, vozotora mwana. Nekutaridzika kuri kuita gogo, vari kuratidza kuti vane mufaro mukuru kuti finally vauya kuno kuCape Town, uye mwana naye aratidza kufara zvikuru paona mai vake. Guys, this is the best moment yataona so far. Chero vakacreata content vakaenda kuMaldives, this is epic. Manetizens samazuva ese vari kukorokotedza mhuri, vakati maita chinhu chakanaka. Taita totaura kati, ah, guys ka, indogona kutongokupai pressure zvekuti motoona kutoti ha, mavirgin ana basa, isusu takutodhila nemvana nhaika. Nekuti unenge waneta nekuramba uchingozviexplaina kuvanhu. You finally embrace whatever it is that they are throwing at you. Akati aiwa, imimi chero mukati kuno uyu akazorora virgin, uyu akazodii, aiwa guys, indotokupai pressure manje. Manetizens vari kuti, "Wow, welcome our daughter and mama. Mai Kiki looks young. She is so beautiful. What a warm welcome. Hope mama is going to enjoy her stay kuCape Town. I'm proud of you, man." Iri kubva kune mufesi ari kuti aiwa, inini semunhurume ka, aiwa, toda kutokupa chero nzvimbo yekuita president pamens conference. I'm proud of you. You deserve so much blessings and respect. Varume vashoma vanozviita izvi. Basa nderekufurirwa kunzi mwana womukadzi haana basa. All these blessings are coming from your wife's happiness. Vamwe vakati hakuna ugentleman pamwana weumwe, kuzvuva nematavi aro, haiwawo nemanoodles nezvimwe zvakadaro. People are just haters, guys. Chinhu chakanaka changoitwa ko, tikangotenda kuti taite waita something that is honorable. Thank you, Tytie hako. May God bless you nezvawaita izvi. And I'm emotional right now because it's not easy to do zvawaita izvi. May God richly bless you, my brother. Continue being a good father kumwana uyo. Anenge anotoda daddy kudarika mama uyu. Kana wadaro wafadza madzimai mazhinji. Hakuna kugona kunodarika zvamaita home, kutora zvisiri zvenyu kuzviita zvenyu. Tiri kudzidza chaizvo. Magonesa kubvuma kuti second born yamadhamu ive first born yenyu. Varume vese, please uyai pano mudzidze. The blessings you are going to get are so much more zvachose. Masingle mothers ari kuti isusu tiri kutomira naTytie, nekuti kana munhu achida mwana wako zvinoreva kuti chero newewo aiwa unenge wagarawo namaviri. Vari kuti ivo chero matricks tricks ekuti zvinhu zvinakidze mumba, aiwa, vangashodoka zvavo vachibata basa. Ei, zvakaoma guys. Vaya vaiti e unorarama sei mwana ari kumusha, chiuyai muone. Zvese zvinoitwa negwara, zvese zvinoitwa nenguva yakanaka. Remember, vana ava vaigara muone room vachikura, vachienda nenguva yavo zvakangonaka. Guys, chero uyu kauyu akatokatombosiya mwana kumusha recently nekuti anga ane imwe mimba pano. Saka ngatiregei kuva vanhu vanoda kungotaura zvinhu zvavanhu zvavanenge vangotipa izvozvo. Isu ngatingofarai kuti aiwa, macreator content nhasi tadzidza zvakati, vanhu vaenda kuMaldives, kwete kuramba kuti vanhu votokonwa kana kutsenga nyama nekuti hanzi wakasiya mwana kumusha. I think sometimes we are not fair. Gogo vari kuglow ava, mofunga kuti Kiki anga asingatumiriwo here shuga kuna mai vake? Do leave your comments on what you think. Asi isusu tiri kuti tiri kumira naTytie, tichifara zvikuru nekuti aita chinhu chinodadisa.